4 March 2025 muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nema-updates manyama andinogara ndakakubatirai pachannel yenyu, channel yevanhu, channel inobudisa nyaya zvisina kuvhunduka without fear or favor. Kana uchingotondoona kudai so uri papapa uchiziva kuti iwewe unodeedzera kuti pasi neZANU-PF, tanga nekulaika this video right now kuitira kuti vaboikane. Nyaya iri panapa haina kumira zvakanaka. These guys they are so desperate. Chekutanga tiri kungoti vakafeila kusunga Blessed Geza. Comrade vakanetsa, comrade vakabuda vakataura kuti enough of this drama and vakataura kuti toda kupedza 2030 business. Tinozviziva kuti after that vakazopedzera shumu kumajournalist vakazongozi Blessed Muhlanga atorwa asungwa. Zvinenge zvakuzongoitikawo hazvipere, unotoshaura kuti chii chinenge chiitika. Now ndiri kusangana nenyaya panapa iri kubuda mastreets pari kunzi speaking from an undisclosed location in an amateur video recording. The spokesperson for the group Nox Chilero stated, "Let me assure you that liberation signal from Geza is coming very soon. As you appreciate this moment task because this is people's project, it's not an individual project. So you will appreciate that we are planning against and what we are fighting against. We are fighting against a vicious enemy who has no respect for human beings." Comrade Geza was actually followed by 10 different units or assassins to shoot at first sight without the option of arrest and giving the reason that he resisted arrest. That's why we shot him. Ndo mashoko ari kubuda ari kubva nekuna vachilero vakomana 10 units. I don't know kuti vanenge vachinyazoita sei. Iye ndiye hondo irarwani Geza. It's something chekuti is unacceptable. Ndosaka muchiti inini mukandiona ndodedzera kuti zvoni kana uri munhu weZANU-PF wakadhakwa unodziwa meno zvomerekaita meno makadzunga here makadya mupuso here kana kuti makaita sei unoramba uchifollowa vanhu nekuti vanenge vachitanga vari kutomenda vanhu. What's that? Chii chakadaro ichocho? Ende ndosaka uchindoona chidedzera kuti pasi chero namugabo wacho chero akafa mabhonzo ake mumu pasi naye pasi nekiti dzacho zvese pasi ikoko. Hatitodi kunzwa nyinyi ZANU-PF because vakatotanga kugadzira chigengi chekuti vatanga kuda kubata vanhu, kuda kuitira vanhu utsinye. Macitizens acho iko zvinezvi kungobuda demonstration yacho inorambidzwa. Chii chakadaro ichocho? Where are we going as a nation? Zvinhu zvakadaro ndozvinoita kuti tirambe tichitoita hasha zvinhu izvozvo. Iko zvinezvi Blessed Muhlanga akangotorwa akasungwa because of anga abudisa mavideo acomrade Blessed Geza. What's that? Chii chakadaro ichocho? Ndinge ndakatoshatirwa. Muri yeZimbabwe, tell me what you think in comment section imomo. Mundu udzowo kuti muri kuiona sei nyaya iyoyi.